Jesu wakatendeka mambo wa mazima, wakatendeka ishewe manzishe, sitarenyu ngarikuzwe, sitarenyu ngarikuzwe, sitarenyu ngarikuzwe, sitarenyu ngarikuzwe, sitarenyu ngarikuzwe. Rema shata raboshika tarabaya, majita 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 Jesu, majita maya muchene, majita kwa ya naramwa. Thank you Jesus. Wakatendeka. Mweya wangu uno muponesi babandaka sulungurwa. Haleluya. Katuombera imoko yedu kuna Jesu iye naniswe babandija gamjira babandoda
Pane nguva yakaenda Jesu kumusoro kugomo kundonamata nevadzidzi vake. Yanga iri nguva yakaoma, yanga iri nguva yakunamata. Asi zvakashamisa mambo Jesu Kristu zvokuti paakadzoka akawanika varara. Ndobva adzokera zvakare. Ndobva auya wakaone futi varara zvakare. Mambo Jesu Kristu akati, aiwa, namatai kuti mukwanise kukunda miedzi yese. Haleluya. Namatai, kuneta kunouya, hope dzinouya, kuneta nezvinonetesa zveupenyu, zvese zvitinazvo hapana asina izvozvo. Zvakawanda zvinoremera upenyu hwedu. Asi mambo Jesu Kristu vanoti namata urege kusvika pakukundwa. Mangwanani ano ngatite one more song. Haleluya. Mune mwe ngasvike paanosangana naMwari. Haleluya. Uzwe wega kuti pasina mumwe akuudza kuti pane mweya pano. Iwe wega inzwa kuti pana mambo vari pano. Haleluya. Have an encounter naMwari wako mangwanani ano. Haleluya. Ndinosimudza maoko. Haleluya. Itai zvamunoda. Dururai nyasha dzenyu. Kwati ndinosimudza maoko. Itai zvamunoda. Dururai nyasha dzenyu. Kwatiri ndinosimudza maoko. Itai
nyashatse Baba Dururai nyashatse Oh Dururai nyashatse Watiri Siko tamao Aisha Mungu Warwe Dururai nyashatse Watiri Baba Dururai nyashatse Chenzoe Dururai nyashatse Wariwe Matiri Durura zako Dururai nyashatse nyu Makati bedu wekude kamari Dururai nyashatse nyu Dururai nyashatse go tenzu wadu Yeratamaya narate Redebu zakata Retete rebekeria narabosa Dururai Baba Dururai Mangwana nano Dururai nyasha Baba Wanzai nyasha zenyu pakati pedu mangwana nano Unai maripu wakaneta pakati pedu Baba Unai Baba smatiremera zakawanda Asi mangwana nano Baba tanamana Dururai nyasha zenyu Baba Dururai nyasha zenyu Dururai soshamisa Dururai Mangwana nano tuwani kwenyasha Yesu Dururai nyasha Baba Wanzai nyasha mwari wangu pakati pedu Zita renyu rikudzwe rumbizwe Musheni makanaka musheni makarurai Makanaka Baba Makanaka Baba Makanaka Baba Makanaka Mponesi Makanaka Soshamusi Swai na matwai Baba Swai na matwai Shoma Simbaosi Swai mbili Baba Swai mbili Baba Swai mbili mwari wa Masimbaosi Swai Shoma Nyasha, nyasha, nyasha Nyasha, nyasha, nyasha Your grace, oh God, your grace, oh Father. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Uzwai Baba, mbele yese yakakonzera kwa Mungu Baba. Zvakanaka kuti tikupe mbiri tikurumbidze. Zvakaringana kuti mbiri yese ive kwamuri Baba. Mangwanani ano toda kuti tese tichakamira kudaro tibvumirane pamberi paMwari. Toda kunamatira leadership iri kuuya in the next 3 years mukereke kwedu. Toda kunamata kuti Mwari vazodze vatungamiri. Hallelujah. Hallelujah. Toda vatungamiri vanotungamirwa naMwari. Toda vatungamiriri vanogona kuzobata vision ya president. Hallelujah. Vatungamiriri vanoti pachawo ivo followers asati aita unite. Ivo pachawo leaders, they must set, first of all my leaders anofanira kutanga aita unite pachawo. Toda kunamata vanhu vanokwanisa kubata na Baba. Hallelujah. Vasingarwisani navo kana kupesana nevision. Hallelujah. Ngatinamate tese kuti Mwari vatitire nyasha. Makanaka Ishe Masimba Ose, makanaka Baba. Makanaka Mwari wangu, makanaka Mponesi. Evo Baba tinokumbira vatungamiri vanobva kwamuri Baba. Vamakazoza nechekare, vamakanongedza nechekare. Baba tinonamata vatungamiri Ishe vanozobata na Baba, vanozoona vision yekereke makaisa pakati pemuranda nemurandakadzi. Baba tinonamata mutsvene kuti pakati pevatungamiriri Baba vachitungamirwa naBaba vedu, Baba President, Baba namai Chiyangwa, vagobatana nevision imwe chete. Kereke igosangana naJehovha, kereke igoendeswa kudenga. Baba tinonamata mutsvene pagoreka kuva Baba nokupesana Baba kwendangariro, nokupesana Baba kumavision. Asi tinonamata Baba vision yedu Baba ive kwamuri ichipfuurikidza Baba nemutungamiri wamakatipa. President vedu ngavasimbiswe. Simbisai Baba president vedu. Rambai mchiwedzera uchenjeri, rambai mchiwedzera simba Baba, simba chairo Baba, physically simba resimba rinobata Baba panyama, nesimba Baba rikuzoza kunotyora majoko uranda. Zodzai varanda venyu Baba, zodzai vatungamiri vedu Baba. Kereke yenyu Baba igosvika painoda kuti isvike. Zita renyu Baba rigokuzwa, mbiri yese igova kwamuri Mwari wangu. Ewe makanaka Ishe wangu makarurama, tinokutendai, tinokurumbidzai. Zuva ranhasi Baba tinofara nokuti muri pakati pedu. Mbiri yese ive kwamuri Baba. Itai zvomungada pakati pedu Baba. Zita renyu rikudzwe Ishe Wamasimba Ose, muzita raMambo Jesu. Mangwanani ano takamira kudaro idai tingogamuchira Baba namai vari kati pakati pedu. Hallelujah. President vedu FM of Zimbabwe vane basa guru ravanaro, kwete kusangano rino chete, kusangano renyika yese, in the country, outside the country, vane basa guru mumafudzi avo. Ngatirambe tichivanamata pete tiri kudzimba tege kukangama kunamatira Baba vedu. Hallelujah. Mangwanani ano vice varipo, deputy varipo namai. Ngativagamuchire Baba namai manire. Ndona neungwanda hwese hweleadership vatungamiriri. Ndoda kutendai, da kugamuchirai vanhu vaMwari maita henyu, Baba namai Mapuranga, Baba namai Gwatizo. Tinokugamuchirai, tokugamuchirai pastoral team yese. Regai ndirege kupinda kumazita asi ndinobhurira ipapo kuti pastoral team tokugamuchirai. Vana Baba namai tokugamuchirai. Hallelujah. Hallelujah. Sunday school tokugamuchirai, youth yedu tokugamuchirai. Mangwanani ano toda kugamuchira iwo Mambo Jesu Kristu. Tese tingogamuchira Baba na Baba Mambo Jesu Kristu, the Holy Trinity, the Lord of Lords, the King of Kings. Hallelujah. Tichimhanya nenguva yedu takuti tose tingotora zvigaro zvedu kusiya chete kuvaenzi. Vaenzi vatanga kuuya kuzopinda nesu, rambai makamira. Hallelujah. Vamwe tese ngatitore zvigaro zvedu. Hallelujah.
manje pane vanobata vemaashazi hatichaoni kuti vaenzi ndevapi. Vaenzi simudzai maoko vatanga kupinda nesu kokutanga. Ngativaombererei, ngativaombererei, ngativaombererei. Vaita zvakanaka kuuya kuzova nesu. Mwari akuropfadzei. Garai zvenyu pasi munzwe kuti muri pano kwetinokuda kwemunhu asi nokuda kwaMwari. Haleluya. Hamuna mumwe munhu munofanira kunyanya kunesekana naye. Haleluya. Kana neni chiyamiri musanesekana neni. Munhu wamavinga ni Mambo Jesu Kristu. Haleluya. Saka sanganai naMambo Jesu Kristu wenyu. Mangwanani ano takadzikama kudai regai tingokumbira amai vedu, mai mapuranga vangosvika pavangavhura nemunyengetero. Haleluya. Tinokunamatai Baba wedu kuburikidza nemwanakomana wenyu wamakatuma kuzotidzikinura Baba. Tinokunamatai Baba kana ari mangwanani ano mutende rino. Baba tinokusumai upenyu hwedu mumaoko enyu. Munouziva Baba upenyu hwedu. Munoziva zvingashungurudza kunyange nemwoyo yedu. Mugoziva kunyange nezvinosimbisa kunyange nemiri yedu. Mugoziva kunyange nepanopesana tsinga neropa. Mugoziva zvese zveupenyu hwedu Baba. Uri mumaoko enyu. Mazvita changamire. Tauya mangwanani anosekereke. Tichitenderana pachinhu chimwe chete chekuti ndimi Jesu Kristu wakauya kuzotisunungura nekutidzikinura kubva mukudarika kwedu kwese. Baba tinonyengetera mangwanani ano nerusando ruri pakati pedu. Evo Jehovha muunganidziri vanhu venyu pasina. Taungana Baba, taungana. Ngatisangane nemi mangwanani ano. Pindirai mumasituations edu ose Mwari. Ndimi Jehovha utiziro wedu. Tatizira kwamuri mangwanani ano Baba. Tatizira kwamuri Rabbi. Chivai pakati pedu. Takunamatai Baba. Takutendai. Zita renyu rirambe richikudzwa. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ombere Mwari. Haleluya. Mwari wakanaka mangwanani ano. Tichikombera zvakare tingokumbira sekretari vauye nokurumidza. Tiri kumhanya nenguva yedu. Haleluya. Tirege kupedza nguva tipinde mushoko raMwari. Tinzwe zvinoda kutaura Mwari pakati pedu zuva ranhasi. Haleluya. Ngatiomberei sekretari vachiuya nezviizvo. Haleluya. Maita basa sachigaro. Muri kuona mabhuku